November makaita zvamakaita memanje apa asi mutaradza chivanhu panapa wakazvita makangano ere aiwa izvi zvandakuda kuita kuti zvinhu zinyatsoita izvo zvakaitwa nemunhu wese aiwa ko pakatizirwa makatizisa aiwa takadzinga hazina kutizisa takabvisa munhu hauzina kuita zvinhu ndokunutura mwedzi aiwa hauna kunza ufana zvinhu zvoitaurwa iye chivanhu anotongwa ukarima nechisiwe unototongerwa kuti warima nemusoro machifu mapiro akaitwa motikari anditi anobenefiti chipa vanhu vezimbabwe mapiro isusu kunoku tokona kusazoona mabenefits azvo ambozi isusu kunoku kupi ikoko kwacho kwavakapiwa zvinobenefiti tikaenda kwachief ningirini kana kwachief nenharaunda yawo chief nenguoka pakaitika dambudziko zvavheri easy kuti vakurumidze kusvika pane next point vanongada kuita pane kuti taichambotanga tamboti mombe gadzinobopwa kujana dziuye tibope ngoro titore chief tiende kuri kunzi kwaonekwa makunakuna aonekwa kudunhu rekwachinhamora kana rekwamagwenzi handiti ene zvimotikari inenge iripo yakapaka pamvura asi kuti motikari inogara police station iri paseri apa paseri pejiraura ponomhanya pakamba plazi motikari yachifu iyayaka haingomirire kunzi chifu chete iwe mukadzi wako akada kubatsirwa mukliniki iri kure mukamhanya pachifu motikari yachifu ino yakatakura kanomenesa kukliniki chief anotonga nyaya chief anoisa mutemo mudunhu chief anochengetedza zvinhu zviri mudunhu kuti zvisatorwe zvisaparadzwe zviwanikwa kune zviwanikwa zvekuti munongofungidzira kuti pamwe nzvimbo dzese kumusha kungori kumusha chengetedza makudo kune mhuka chaidzo dzinoda kuchengetedzwa miti kune michero kune miti inotemwa mwachita huni saka kana pasina muridzo zvinhu izvozvo anozvichengetedza nekuti hapana akazvidyara isango hapana anokwanisa kumisa mumwe achimutosa temi but kana chifa aripo zvinhu zvakuchengetedzeka nzvimbo chaidzo vamwe vanonorima nzvimbo dzisingafaniri kurimwa mazuva ano zvatayo munonzi modern world saka zvatayo modern world imomoka tinoexpecta kuti mapurisa atakaisa isusu munharaunda anofanira achiita basa iroro saka basa rachifu ipapo wakatorasika nai kana newo unoti chii mamisha kuna mamisha kuna mapolice stations saka mapurisa ari main kuti angoshanda mumatowns iri ndo ndimboona kuti ari ngobvunza kuti mapurisa ari main kuti angoshanda mumatowns ndokunowanika nonzi mapolice station kune marural areas kumamisha deep iwe uri mwana wangu haditi uchaita mwana wako achaita mwana wake tinenge tichienda kwamambo tichinonzi ndane mwana wanguwo asamukawo akudiwo pake pekuzviitirawo mhuri yake tinoenda kuna chief wochekerwa piece of land yako yekuti utange upenyu hwako nemhuri yako uri ipapa ndika uchienda uchidaro haditi saka polisi waungaenda kupolisi kuti wapiwa chief ndiye kanzuru weharare wapiwa piece of land yako unoenda kupolisi ero chinotaura kuti padapiwa paipai pada kutanga kumbosavhiwa pada kuitwa sei saka chief anototi atoripo pakutsigira zvitarwa nemukomana panyaya dzemachief ukaona iwo uri kumusha ukarohwa kumusha sekurohwa ukariwa mukomana wakabviswa mazino hauende kumapurisa usina kupfuura nekwachief ukaenda kumapurisa anonokudzorera kuna chief inoshanda ndomashandira unogona kunoripota nyaya mwananyotaura mese kawani taura hako zvakwe mwana wako kuchikoro kuministry wanetsana naticha pachikoro handiti ticha ari kutadza kuita zvaukuda makuita zvaunoda kuti mwana wako anga achiitwa wobva wananga kuministry wobva wanoripota nyaya yako
ministry inoya kuna teacher here kana tunoenda kuna head inonanga kuna head haasi kuziva kuti wamboya ukanetsana naticha wajamba head handiti anotaura kuti inini pachikoro pangu hapana nyaya ndiri kuziva hapana zviri kunetsa zvinhu zvese zviri right handiti wobva wati ministry iri corrupt because ministry iri kutedzera machannels zvine machannels handiti saka ukajamba sabhuku naye wajamba chief vari kufunga kuti wakarohwa unotanga kuenda kukoti usina kuenda kumapurisa kuenda kuchipatara kuti nyaya yako izokwanise kuenda kukoti saka iwe ukarohwa ukaenda kukliniki ukanorapwa wozoda kuenda kukoti kuti ndakarohwa hazvina zvazoenda kumapurisa machiefs ndo basa rawo anotokurudzirwa kuti anofanira kunge achitoziva zvikuitika munharaunda yese vane basa rihombe kutopfuura kana polisi yamuri kufungidzira chief ane basa rihombe kupfuura polisi zvikwambo chaizvo machief vanoona vanotonga nyaya dzezvikwambo taura zvinhu zviri straight hatidi zvekunyadzisira aiwa zviri straight nevamiriri akaita zvinhu isi too early kuti vamboita zvemachief first of all vambotanga vagadzirisa zvinhu zvirikudiwa nevanhu machifi ndonyika zvakaita fanike sei ikonomi yedu vari kuti hakuna mari asi vari kubhadhara mamota kumachief iwe unozviziva mani vokutaurira kuti iwe unozviziva here kuti nyaya yemotikari yakagara yanga ingoripo dzakadzadza ngouya dzakatengwa kudhara zina kutengwa maimani iye zvanga zviri pakudhara dzakazongouyawo maimani it was a process uyo akungoita give motikari aigadzirwa ne1 day ka order haina kuiswa nezuro kai order yakagara iripo iyi sha zvakataurwa mataurire zvako unofanira kutozvitambira nekuti haisi mhosva handitika uchazozvionodhera chero uchaita uchazozvifarira munhu anofanira kunge atori chief anokosha kumwana chief angofanira naheadmaster chief akafanana naheadmaster handiti iye akatori spokesperson wenharaunda kana kuri kumapurisa member in charge charamba anoziva zvinenge zvichiitika nharaunda dunhu redu adiki kana achitaura zvinokutaura kana muchizwa kuti chief ka asi kutaura chief anotonga kana kuti zvakaita kunge second kana kuti 30 anotonga nzvimbo yakakura amatonzi chief wekwarusape anotonga rusape handiti chief makoni haatonge kanzvimbo kakona kana hazvisi ndezvenyika ndovaridzwe nyika before even before taurezve havana bato ravanenge vakarerekera but ndidambobvunzawo mutemo wenyika kuruzevha kudedzera musangano zanope kuruzevha chief anoparticipata kuchedza kwevanhu ivavo vakazi kune sangano yemdc hawanike ipapo chief akasatoda kutoti musangano yemdc usaitwe hautoitwe saka ukatoora zvosaka ndiri kutaurira kunotaura nachief ndozvati kutaura chief anotombirwa handiti saka chief ndecheri charamba wavo wedunhu iye anototanga apirwa haditika kuti uda kuzoitawo zvakati iwe ndati ende unotokumbira ka hautaure haungoenda zvamanoda unoona magaya ungosvika ungogohwa zvite anenge atori nemachinda akaoti tawanyora tsamba tawana sabhuku ozokupasisa kuti udambonhu waonerei nyaya yako ndei isi taitadza here nyaya isi
kana vazitadzozviendesa kampurisa chaicho zvinhu zviitika machipa chifu vanakapfeka kana tisheti dzekupiwa asi chifa mumwe muone pamusangano magenerals vaizambia aiwa vai vanoenda nekuti ndochitonga panyika iyo ende chitonga ndo yavanofamba nayo havaende kunana